Nhasi tabuda takananga kunzvimbo yeKariba uko kwataenda kumbonoona kuti kuKariba kwakamira sei, uyezve nekumbononzwa nhoroondo dziriko kunzvimbo yeKariba. Unoziva kuti dzimwe dzenguva kana ukasasvika panzvimbo unogona kusanzwisisa nekuziva nhoroondo kuti yakamira sei. Aiwa, ndichida kugamuchirai pano paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, ndichida kutendai zvakanyanya nekuwanikwa muri munomira nesu nekuramba muri munosapota basa repaSaint TV. Usakanganwa kusubscribe nekufollow our Facebook page, pano pa YouTube zvakare subscribe handiti, ku TikTok tiriko zvakare neku IG. Right, panguva ino ndoda tinge tiri tinomboongorora nhoroondo inonzi iyo pakaitwa inonzi iyo Operation Noah. Operation Noah yakaitika munguva apo pakanga pachigadzirwa dhamu iro reKariba handiti, pakanga pachigadzirwa dhamu reKariba. Kunonzi iko panguva yavakavhara kana kuti pavakagadzira Kariba Damwall, mvura payakanga yave kuwedzera nekuda kwekuti yakanga yablokewa. Remember kuti uyu ndiani iZambezi handiti, Zambezi river yakablokewa. So mushure mekunge zvadaro, mvura payakanga yave kuwanda, mhukawo dzakanga dzapinda panjodzi yekuti zoni dzakanga dzave kunyura mumvura. Izvo zvakazokonzeresa kuti pakabva paitawo vamwe vakabatana secommunity vakati aiwa, how best can we rescue mhuka idzi. Vakabva vasvika pavakabatana, vabatana vobva vatanga kuenda kunonunura mhuka dzimwe dzakanga dzatonyura nechekare mumvura, vachidzibuditsa vachidziisa kunze handiti. Zvaita sokudaro, zvinonzi izvo panguva iyi vanhu vakabatana vachiita basa iri zvisina kubhadharwa mukati. Vakangonzwa nemwoyo yavo kuti aiwa, handei tinonunura mhuka idzi, kusanganisira mhuka dzakanga dzakaitawo tingangodzose seshumba, kunyange nzou chaidzo, kunyange mabuffaloes, kunyange nenyoka dzakanunurwa. Ndosaka yakazonzi Operation Noah, nechikonzero chekuti zvoni vakangofananidza panguva yaNoah, vakaona kuti aiwa, zvimwezo izvozvo ndo zvakanga zvave kuitika muno. Kureva kuti nguva yaNoah yakatombosvikawo zvakare muno muZimbabwe, pakaita vanhu vakawanikwa vari vanobatana kuti vange vari vanonunura mhuka idzi. Zvinonzi izvo mhuka idzi dzakasvika 4,855 dzakanunurwa panguva iyi, pachibva pazoitwa chimonument ichi chakagadzirwa kuti chinge chiri chirangaridzo chekuti pane nguva yakambouya, nguva yaNoah muno munyika yeZimbabwe. So sezvamuri kuona panapa tine chigadzirwa chakaitwa panapa, icho chiri kuratidza kuti zvoni pane nguva yakambouya paigadzirwa Damwall handiti. Sepachirungu vakabva vanyora panapa zvoni Operation Noah, with the completion of the construction of the Damwall, many species of wildlife in the Zambezi Valley were threatened by the rising waters forming Lake Kariba handiti. High ground became temporary islands where creatures sought refuge handiti. Mhuka idzi padzakaenda panzvimbo diki diki dzakanga dzasara, zvakafanana, mukada kutarisa apo pane maislands aripo, mhuka zhinji dzakaenda imomo, dzimwewo ndo dzakanga dzatonyura mvura, zvakazoita kuti zvoni pange pari pane vanofungawo kuti aiwa, regai tinge tiri tinonunura mhuka idzi kuti dzinge dziri dzisafe, kuitira kuti mhuka idzi tinge tiri tisarasikirwe neupenyu hwemhuka. So mhuka idzi mukada kucheka pakatonyorwa panapa nemanumbers. Mukada kucheka mabuffaloes anonzi akanunurwa panguva iyoyo akasvika iwo 78, mabushback akasvika 320, zvichidaro maelephants 23, zvichidaro mahyenas, mapere kwakangonunurwa matatu, shumba dzikanunurwa 10. Mukaramba muchicheka marhinoceros, kureva zvipembere zvedu zvakanunurwa ipapo i44. Zvichidaro nemazibrawo akanga aripo, twitsuro twakanga turipo, makudo, zvichidaro nemawildcats, masquirrels, kureva kuti tutsindi, nemamonkeys, zvakasiyana zvichidaro. Nhamba yachona inonzi yakasvika 4,855. Asi zvinonzi mushure mekunge vagadzira ichi chiri panapa ichi, icho chamuri kuona ichi handiti, chonzi chii chine chirungu,
ndambostaura nditi monument mushure mengu wagadzira monument iyi kunonzi iko havana kumira basa rekunge vari vanodzikinura kana kurescua mhuka idzi, zvinoreva izvo kuti vakatozorescua mhuka dzinotosvika kuma 5000 plus mushure mekunge vaita monument iyi. Aiwa, ukanzwa kuti operation Noah, aiwa ibvo watoziva kuti kunenge kuchitaurwa operation Noah yekuno kuLake Kariba, kuKariba Dam. Musingakanganwe zvakare kuti Lake Kariba ndiyo imwe yemalake akakura muno muAfrica, is one of the biggest lakes, man-made lakes or dams here in Africa. And also musingakanganwe kuti ndo zvakare panogadzirwa magetsi enyika mbiri kusanganisa Zimbabwe neZambia, nekuti Lake Kariba iri pama-borders of Zimbabwe and Zambia. What do you think about this video I'm making? Munokwanisa kunyora ku-comment section. Also don't forget kuenda kunoona mama videos nechekuita nekuno kuLake Kariba atakagadzira. From Uncle Sen, the only Zim Uncle, and ndini sekuru vanhu tofanira kutopota ndichikuudza information iyi. Much love.